Masquera say Mure Zimbabwe, welcome to our channels and confessions and deep secrets. Kana karike kutanga kukuya panino channel, please don't forget to subscribe. Kana uchungwa garo waka subscribe, don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe, tawigira inya yaburitswa na Chris Mutsvangwa. Chris Mutsvangwa abo vanga vakabuditswa mubato re ZANU-PF ndofunga vanga mazwapura mshirime kunge president Mnangagwa waka-announcer kuti Chris Mutsvangwa was no longer the Minister of War Veterans Association. Takaona zvakare vasisipo pa Secretary of Information webato rezanu-PF muri Zimbabwe. Zvakashamisa vazhinji zvinonge zvabuda kuti chii chakakonzeresa kuti vamutsvangwa vawanikwe vachibuditswa mucabinet zvakare nemupolitburo muri Zimbabwe. Asi zvisinewo maweeks apfuura vanoratidza kuti vakaregererwa vakadzoswa mupolitburo muri Zimbabwe. He's back muZANU-PF and kutaura kunoku vakadzoka vachikomenta on the new currency. Musi wa-launch wa the new currency vane mashoko avakataura pamusoro pe the new bagged currency yemuZimbabwe, gold bagged currency yemuZimbabwe. Iyi toda kuti tizokunzwisai audio yezvakataurwa naChris Mutsvangwa vachitaura vachiti Zimbabwe iri kufanira kuwedzera gold production yayo muri Zimbabwe kuti currency yayo ikwanise kusimba. Zvikanzi Rhodes paakauya muno muZimbabwe aiproducer 250 tons per annum dzegold. Zvinzi saka Zimbabwe yakwanisa kudziwedzerawo even kuita half yeproduction izvi zvaiproducwa naRhodes inokwanisa kuenderera mberi muri Zimbabwe. Adzoka with a bang Chris Mutsvangwa. Toda kuti mungonzwa Zvaataura naChris Mutsvangwa pamusoro pe the new gold backed currency imo pamati zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Ndofunga Chris Mutsvangwa akadzingwa zvichinzi anga akaoma musoro according to Zvaudza Mzembe hanzi aisateerera the president. Zvakare mamwe masources akabuda achiti Chris Mutsvangwa ailuta ma-resources enyika achishandisa ma-channels ema-Chinese aiziya nawo muri Zimbabwe zvinzi using ma-links anga anawo ministry yema-war veterans. Vamwe vakataurawo zvakare vachiti Chris Mutsvangwa aida kubvisa vice president Constantino Chiwenga as the vice president achinzi ndiye aida kutora this post. Vamwe vakataura vachiti akaudza president Mnangagwa kuti he wanted to be the minister of state security. Asi pamarumors ese aya hapana cheofficial chakabuda chinzi sei Chris Mutsvangwa akabviswa pa this post. Asi tisingade kuwesta nguva yenyu muri Zimbabwe toda kunzwisai audio yevamutsvangwa vachitaura about the new currency, the new gold bagged currency iyo inova yanetsa muZimbabwe. Zimbabwe Inzwai audio imo pamati zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Saying I'm a finance graduate from New York and I've been which is the money center of the world, and I've been following this debate about our currency for quite some time, actually actively participating in it at the highest possible level. Governor, you are coming in strong at a very opportune time, and you rightly anchored your currency in gold. And for those who would know finance for the past 5,000 years, gold has been the only money which has survived every government in those 5 millennia. Gold. The US dollar, which everybody is talking about, is only 300 years old. It's a baby. And sadly, it's not supported by anything except confidence in the supposed to be well-managed America. And the debate on de-dollarization begs a question here, which I would want perhaps people to address. If I have my money, one in Zimbabwe dollars or ZiG, and the other pocket has got US dollars, but both of those monies, I'm the one who has earned them. They are not a gift from the American government. The US dollar is in my pocket. It's not a gift from the American government given to the Zimbabwe government. And you can understand with our hostile or quasi-hostile relations with America, we don't get US dollars from the Federal Reserve Bank like other countries do. America sends planes to them to go and give them the US dollars. We don't get them. We earn them. Which comes to the question of gold. If we can manage
to increase our gold production. And simply by making sure that we pay the price of gold, that which it is paid for on the international market. Then we've addressed the issue of the value of our currency. And we have this beauty in Zimbabwe where, in addition to earning foreign currency in any denomination, including the US dollar, through trade, we also actually dig the money in Zimbabwe. The history of Zimbabwe is the history of digging gold. This position where our currency is not depreciated is a product of liberalizing the gold mining market, where SMEs were legalized in 2016 and were given further impetus after 2018 with the Second Republic. So, if we remember, Rhodes increased the production of gold to 250 tons per annum when he took over this country. That was our production of gold. And if we go back to where we support gold production just to even half of what Rhodes did, we have addressed the issue of the depreciation of the currency, because we are anchoring it in the gold which has been the currency of the world for 5,000 years. I don't understand this fetish about the US dollar. And incidentally, the dollars in our pockets are earned. They are not a gift of the American government. I thank you. Dofunga mangozi nzwira mega muri Zimbabwe skanzina wa Mutsvangwa. The new currency irikubekwa negold irikuda kuti production yegold iwedzerwe muno muZimbabwe from 1.1 tons tirikunzi dzakachengetwa nereserve bank. Hanzi reserve bank irifana kuwedzera production yayo mureserve zvichinzi the Zimbabwe irifana kupromota gold tiwedzere production yegold muno muZimbabwe in order to support our currency zvakare zvikanzi our currency irikuda confidence, zvinhu zvagara zvaitaurwa navanhu vazhinji, zvakataurwa zvakare nava Imano Makandiwa vachiti Zimbabwean currency irikuda confidence from my citizens. Tisingazivi kuti munoionawo sei nyaya yaburitswa nava Mutsvangwa, vanhu vabuda vachikomenta on this audio, vamwe vachitaura vachiti vaMutsvangwa vataura mapoints ari valid muri Zimbabwe. Vamwe vataura vachiti is trying to clear his name kuna president eMarshal Mnangagwa kuti aonekwe achidzorwa achitambirwa mubato rezano PF. Tisingazive kuti imimo munoiona sei nyaya iyi muri Zimbabwe. Production yegold ikawedzera zvichastabilize here our currency. Tiudzire zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Ndofunga this as new gold-backed currency yafesa criticism from citizens achitaura vachiti ingori bond note yachinjwa zita. Vamwe vachitaura ivo vachiti the fact kuti this ZiG haizvikwanisa kutenga fuel masafe station, it shows kuti ingori Zimbabwean dollar nebond note rangodzoka as a way yekuda kutorera vanhu US dollars muri Zimbabwe. Tisingazive kuti munoionawo sei nyaya iyi. Tiudzire zvamuri kufunga pamusoro penyaya yaburitswa naChris Mutsvangwa iyi mucomment section.